Go and point at the dog. Mwanangu shaona na moya shauri. Mwanangu shaona na moya shauri. Guys, you are going to make noise. I'll chase you out of here. Yeah? Because I'm working now. Yeah? Oh, I see you work on Facebook. Yeah, of course. What are you doing in the blanket? Getting warm. Eh? Eh? Tanaka, can you give me my chembere beads? Aye, what are you guys doing? Why don't you go and put the rug outside and play there? Let Auntie wake, okay? No, the rug. There's a rug. Remember the red rug, yeah? Yeah, no, the red rug. How did you put in a skip? Ah, no. That's a new rug. It's meant for outside. Where are my green beads? Huh? You know, have the other green beads. I want them. I remember you showed me they were somewhere, but I don't remember where. Eh? Huh? Yeah. You don't remember? You showed me my green beads with the gold one. Not these ones I have. The other ones. Hi, darling. Eh? Magadi go amma. Magadiko. Makadini. Kurisego kuma TV mana. This is your girl Cookie Lion. Mchembere wedziva. The only juzu. Huh? The only one juzu. You know, huh? Guys, how are you? I love you so much. Shona, can you give me my lip gloss there, please? My lips are a bit dry. There is the lip gloss there. Oh my God. You don't know what a lip gloss look like? A lip gloss. Yeah, this one. See? I know what a lip gloss. Thank you, my son. And give me my lotion for my face. A little borrow. Jaden. No, for my face. No. The little Jaden. Give me my. Where's Jaden? No. Okay, give me that one. Then there's another little one that says face oil. Nekuti wondo ino ya muripo. Eh?
Jaden, I've been calling you to give me my lotion here. Yeah? Face oil, Jaden. It's too kids. They come for it. Get up. Get up. Hop back here. Say, you feet up. Get up. Okay, guys. You are guys, look how full my house is. Kids say hi. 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 What do Any My kids are crazy. They are there here and I have a full house. So we are going to talk about some nice, sweeter things here, alright? Guys, out you go. Out. Guys, when you're hungry, you let me know, okay? I'm making dinner. We are having KFC. Yes. No, like I'm the one cooking it. Yeah, let's go. Oh, let's go. Your KFC's so good though. Yeah, okay, come and reduce the volume for me. That's fine. I know, thank you, darling. Thank you, my son. Wait, left or right? Wait, left or right? Jaden, do you know how to reduce the volume? Yeah, I talked to him. No, you are pressing the wrong one. I was pressing it before. Yeah, but you're pressing the wrong one. Look, you went to the settings. I'll teach you, okay? The button is just a little bit tricky. Yeah, put the volume down. I need to talk to my people. Mana. Reduce it again. Again? Yeah. Pull this way, look. Let me hand pull that way. You get used to it. Again here, look. Pull. Down. Oh, no, look. He's trying to switch it off. Don't switch it off. No. You get it, Shane. You get it, okay? I'll teach you. I'll teach you. Yeah. Where's the I want more down, Jaden. These people will not understand me when the music is playing. Like, so maybe 19 or 10. Okay, this is good. 11 is fine. Okay, guys. So remember, I said KFC will come if you keep quiet, and I'm cooking KFC. Hello, madzimai, vasikana vemumvura, madzisawira angu, kana muripo. Ne machembere harawa. Ndati ndingoyopana patimbotaurawo nyaya nguva yareba. Ndanga ndinge ndakarara ndikaroteswa hope. Hope dzandaroteswa nhasi ndanzi ndiuye kuzotaura ne one or two people here. Kana munhu aripo achazvinzwira. Nyaya iripo yandoda kutaura ndeyekuti panyaya dzemanjuzu. People they don't understand kuti mazwanu munhu anokuti iwewe. Enda kunonzi kuyuku. Enda kunotenga machira. But musingazive kuti machira aya ari kutengerwa nenyaya yei. Enda haisi nyaya yekuti kana uchinge warota jira obva wata my way ndanzi ndotenga green. My way nhasi ndanzi nditenge blue. My way nhasi ndanzi nditenge white. Pachipamwe Mchembere Sandra Matapura. Murise Mchembere. Wangu Josi inini ndiri munhu wekuti I can brag when it comes to caring and loyalty. Ndiri munhu ane rudo. And sometimes I don't think it's me. Sometimes ndofunga kuti zvinhu zviri pandiri. That's why you see I'm very picky. I'm this and that. But zvinhu zviri pandiri zvinondichengeta ende zvinotaura neni nerudo. Thank you so much for your wonderful comments. Yakanaka zvinokudzwa zvamataura. Imba yakaipa ipindwe nemunhu wese. Josi wangu ataura chokwadi. Ndiri munhu wevana. Akurewo tanzi ndinovapa masweets. Vana ava vanoyamba muno whether ndavapa chekudya kana handina chekuvapa vanoramba varipo. You understand? Saka what I'm trying to say, my guys, nyaya yemachira ndakasangana nevanhu vakawanda vakataura vakati ini ndanzi zvoni ndine njusu. Munhu wese ane njusu, munhu wese ane mudzimu. But hausi mudzimu wese unosvika. Hadzisi njusu dzese dzinoita zvadzirofana kuita.
Manzwisisa? Ende munofana kuziya kuti pane mweya womvura, mweya wotsvina, pota mweya wakanaka. Saka don't confuse the two. Sometimes iwewe unogona kunzi une mweya womvura. Waita mweya womvura muri kukanganwa here makare kare. Kune vanhu vakafira mumvura. Saka ma spirits out there lingering around, looking for people like you to talk to about kuti hanzi ndine manjuzu. Especially izvi zvekuzonzi wakura iwe hauna kurota anything. Hauna unge waitwa anything. Because munhu ane manjuzu anotanga kuita unge munhu anopenga so. Wanzwa? Unogona kusimbisa munhu here kana ane chipo but achichida kusimbiswa. Kusimbisa chipo kunonetsa madzimai. Nokuda kwekuti pachipo apa ka imimi chiri kuita kuti alright. Inini what I can tell you Paula, Michigan. What I can say kuti chipo vana vangu kan. Guys, I'm not buying food if you are misbehaving. I'm on call. You remember this is my business. I work from home, right? So what time do I finish work? 5 o'clock. So it's not 5 yet. When it's 5, you can bother me, okay? Good boys. Go outside. It's sunny. All right, guys, hold on. I understand some questions. I want to talk about this lady. Sorry. Hold on 1 second. Okay, I'm sorry, I can't find you. But vane mukadzi anga achivhunza kuti kusimbiswa. Can I tell you something? Ini ndakakura ndichiudzwa kunzi ndine manjuzu. No, I'm lying. Ndakakura ndichiona njuzu. Ndakakura ndiri munhu wekuti ndikaenda kana pa ocean ndikasvika kana pa chichichi ndinotanga kubehave funny so. Mai vangu chaivo vaigara vachitondudza kuti iwe indokurota watorwa nenjuzu. Saka handizoti zvinorevei. You understand? Saka ndobva ndavati njuzu, what do you mean? Because ndasingazoti njuzu chi. Zvikanza pane mukadzi akaita unge murungu, fish chichichi, but njuzu dzese hadzisi varungu. Kutori nenjuzu dzevanhu vatema chaidzo. Wanzwa? Kunoita njuzu dzema Indians, dzinoita njuzu dzakawanda. Saka ndinoshama vanhu vanotaura kuti hanzi njuzu must have long hair. Dzimwe njuzu hadzina bvudzi, dzitori bold. Saka ini ndiri kukuudzai from what I know and what I saw. You get me? Not from what I heard from the television or what. Because inini anditese anditaure zvakawanda. Flamboyant Queen, how are you, my darling? Thank you so much. Thank you for joining this program. Saka pamunenge muchiona kutaura kuti hanzi iwewe wazotengeswa jira. Wadvunza kuti unoenda kunani kuti ubatsirike. Panyaya yekubatsirwa inonetsa Paula Michigan ndeyekuti unogona kuda kubatsirwa nemunhu. Munhu iyeye ada kukubatsira here, ari kuchiva here chipo chiri pauri, ari kufara here kuti ozoshandisa chipo ichi. Because mazivano kushandirwa nemunhu it's about gambling. Wanzwa? Unotozvinamatira iwewe kuti uvhunze musikavanhu kuti aiwa kwandiri kuenda uku kwakanaka here, masango amati mundipinda machena here, chicha ndichasangana nacho. Iwo madziva mati tiendayo imomuninga mamuda kuti tipinde muchaita here zvinofanira kunge zvichiitwa. Zvibvunze iwewe. Ndosaka uchiona ndichigara ndichitaura kuti chika zvakanaka kuti munhu agara ane bute rake. Zvakanaka kuti munhu agara ane zvinhu zvake. Chinhu chakanyanyokosha madzimai mukaona sauti iyi pure white salt iyi. Manzwa? Kugeza nesauti iyi usati waenda kana kubasa cheko makomborero. You understand? Makomborero. Saka haisi everything about kuti hanzi ungoenda kune munhu muchibatwa musoro, muchinzi mudzimu nemashave, tida kutanda zvakati. Munenge muchitokanganisa because vanhu ava vagara varipo, vanhu vakafa, ma spirit they will still linger around. If they don't linger around you, they will linger around your children, they will linger around everything you own, but not your dogs or your cat or your snakes, but they will linger around. You understand? And if you wanna talk, muda kuona chimwe chinhu, vanhu vamakavenga imimi, iwo kakura uchitaura kuti handidi munhu anoita zvemudzimu, handidi munhu anobhilifa manjuzu. Mwana wako anobva ita the same thing ichocho, chekuti you can't control. Iwo unotozoona kuti uri kukanganisa. My darling, I don't heal people. Handitika. Ndinobatsira vanhu
ne only thing zvandinoziva kana unge mbuya vapinda kana unge sekuru vapinda kana kunge njuzi yangu yapinda but right now ndikutaura ndiri munhu handisina kugarwa ndiri kungotaurawo chidzidziso chekuti chimwe chinhu chakakosha isauti nebute vamwe vanhu vanobva vati maiwe ndiri kuda kudai muri kuona bute rangu iri nderehondo iri bute mwana muzezuru mwana wekumarawi mwana wekumasvingo mwana wekumozambiki munhu wese anoziva kuti bute iri rinoshandiswa handitika pakushandisa bute apa pakureva kuti iwewe wabvumirana nemadzinza ako kuti ndichinge ndauya kuzokushandira are they okay with you inini ndikushandire because iwewe unofanira kutanga wazvibvunza kuti alright ndiri kutadza kuenda inini kuchurch ndinofanira kuenda kun'anga n'anga ichandipa mushonga ndosvika kun'anga ndopuwa mushonga wangu uyu asini ndambotanga here ndazvibvunzawo inini kuti mushonga uyu uchashanda here because mushonga haubatire pasina chironda ndosaka ndichikana ndichinge ndichitengesa mushonga iyi mushonga yevarume imi marume kana musingamire mboro uyai pano uyu mushonga uri right zvekuti unongodya 1 teaspoon unogona kudya muyogurt unogona kuisa mudoro but uyai pano kana mboro dzisiri kumira nyaya yenyu yema 2 minutes ndanzwa nekuti munenge muchingotukwa pano iyi inoita kuti mboro imire at least 3-4 times maround ai iwo mushonga uyu aiwa ndewokudzinga mhepo uyu ndewokuisa mumba Keti, how are you my darling? I'm looking for you. Dakukurova Keti. Mira ndboita zvemanjuzu pana. Uyu mushonga ndewokudzinga mamhepo. Handidika. Saka inini I love you too my darling mama. Inzwe mama Tami kana mukambondiona ndisingatauri I'm sorry ndenda kukumhoresa imese guys I love you. You know Cookie loves everybody. Yeah. Saka my mama Tami I love you okay I'm so sorry I know sometimes remember to shout out mama Tami shout out to you I love you girl aha saka ngana buterange andi I'm sorry ndidango kuudza something nenyaya bute muri kuona bute a pinch of butera munotora munesa kuruoko rwenyu andika mushinge matora munotora neruoko rwokurudyi moisa pasi mushinge maisa pasi kupfugama mune makatarisa kumabvazuva zvamunongoita kumapostori kwenyu kokoko mune makatarisa kumabvazuva kudai makatarisa kumabvazuva munokumbirira muchinge makumbirira uri kubva kuSouth Africa iwewe handiti uchakumbira kuti aiwaka pamusoro ivaridzwe nzvimbo ino because iwe uri kugara muSouth Africa isi nyika yako handiti ini ndiri mwana wekumarawi even ndiri kuZimbabwe ndinotokumbirira kuti pamusoro iva nzvimbo yemunhu ndosaka muchiona inini matare angu anonetsa kufixwa muZimbabwe anotoda munhu wekumalawi sometimes you should understand kuti mudzimu dzedu mweya dzedu manjuzu edu zvandinoita inini kumalawi nezvinoitwa kuZimbabwe nezvinoitwa kuZambia nezvinoitwa kuSouth Africa zvakasiyana asi mwari uyu mumwe chete handiti mwari uyu mumwe chete muri kundinzwisisa mwari mumwe chete mwari uyu ndiye one iwo wamunoti God ndiye mwari wacho but iwewe uri mwari wako pauri because iye mwari akataura kuti as he is so are we saka iye ari kutaura kuti zvandiri izvi so iwowo uri meaning kuti usamirire Kuki kuti auye kuzokubatsira iwo namata utange waudzwa kunzi Kuki uyu akandipa bute richashanda here because inini ndiri kushanda according to what I know but you have to help me too. Yes, salt get rid of bad lucks and salt inini especially like this type of salt imwe yacho inonzi chiko izvi zvinhu zvacho zvakawandisa pane vanhu vaya vaneti vane manjuzu vasikana vane manjuzu thank you so much Roy Tinasha was looking for you vanhu vane manjuzu munoona sauti yegreen iyi ndo yamunogezesa uri kuona jira rangu randakapfeka iyi ende sauti iyi inonhuhwirira ndeyevasikana vemumvura uchiziva kuti uda kugadzirisa chivanhu chako wega iwo hauninde kuenda kun'anga ndine vanhu vanopupura pano vandakabatsira kutovaitira matare through this phone vakanogeza vakanoita zvese zvandakavaudza ndisina kuvabata ende nanhasi zveso vakatenga mota asi vaidyirwa mari vakatenga imba because vaidyirwa mari unoenda kune munhu wekuti anokudza iwowo kuti ndipe $60 just for consultation handitka wampa $60 iyoyo achada imwe mari but iwewe uri kuda kubatsirwa handiti saka sometimes ndosaka Mwari akataura kana muBible handiti make sure kuti iwewe kana uchiziya paumire do it yourself ndosaka chinzi as he is so are we that means Mwari kana achikwanisa kuheala you can heal yourself you can pray for yourself this salt is magical
inonhuhwirira, inoattracta varume, inoattracta mhene. Urikuona? Inoattracta vanhu vane mari. You understand? Inoattracta vanhu vane mari. Ukaisa sauti iyi, unoswera uchinyengwa, unyengwe nana balance. Unonyengwa navanhu vane mari. Tanaka, I don't want to be blocked. Tanaka, my daughter, come and remove this music. That pressure always makes me block. Okay, sorry guys, I'm looking for this salt, yeah? Is salty. And murgona. Aiwa, salty can I think the salty manjusu. E does not specifically mean kuti inoshandiswa chi nemanjusu chete. Kukuudza kuti kana uchinge wakupenya unopenya zvakasiyana nevamwe. Manzwa, vamwe wenyu mune makatemwa nyora muri vanhu vadiki, musingazoti moita sei, but mukadzirabha sauti idzi modzisa kagodo apa pagodo apa kagodo aka zvinopera. Manzwa, ndozvandakuudza kuti the little things that you think they don't work, unoza sendi chairo sendi bichiriani ukaritora ukarisanganisa nemukaka nesauti yemagodo ozvinamatira pa ozvigezera. Do you know kuti unoita maraki wewe? Inini the reason why I don't go kuti vanhu vandishandire vandibate musoro wangu vaite sei, because I'm one person and I'm gonna tell you the truth. Ndakadyirwa mari nevanhu vakaita kunga na boat cut. Indakadyirwa almost 3,000 just trying to fix. I'm talking about 3,000, not bonds, US dollars, not ka one. Mwanchaja 500, mwanchaja 800, mwanchaja shikiri. Ndikaendeswa kumvura. Handiti, ndaendeswa kumvura nemukadzi uyu amene kwakandiendesa kunenge kwakatonga kunana dombo shava. When I got there, I could feel kuti ndikunzwa njuzu. Ndikufila kuti spirit ndikunzwa mnzeve dzichimerera. But iye, I think she saw something. Then over handiti nini, oh, you should go on your own. Get in the, like jeje uti pinda mvura. Ndapinda mvura muye. I don't know whether she thought I'm not coming back or I'm not doing what I don't know. You understand? Ndakabva ndaita sei? Ndakabva kunonzwira sei? Ndakabva ndapinda mvura imomo. Ndapinda ndakanyatsotaura ndikati kana mune zvamuda kuita itai. Because where I'm standing right now andingambobva all the way from Europe kuti ndiuye pano. Kuti ndizofailiwa just because somebody's telling me kuti ndipinde umu iyari yarifana wandigezesa. Ndakapinda mumvura ndikazvigezesa ndega, but pandakazobuda mumvura imomo 3 of my machira akadisappear. Akatorwa kudai zvekudai ndaida kwadhonza ndaitorwawo. Saka ndakabva ndasiya achienda. Aenda machira awo ndakasarwa ndine 3. Ndandine 6. Ndaningirina ndadaro ndakazotorealize kuti pandakazoroteswa hope ndandakaudzwa zvikanzi munhu angakakutengera machira uyu angakakukanganisa. My friend achihoro vanozviziva, anonzi Flamboyant Queen, anozviziva kuti ndakatombomudza nyaya iyi. Munhu angakanditengera machira angu achizviti ndisawira wangu anga akashereketerwa machira, akaenda ega kudai, machira ega akapinda ega kudai, kupinda ega kudai, kuenda ndiye kuenda. You understand me? Aenda ndakadzoka ndikatoudzwa kunzi no, pane jira rimwe raurifanira kutotenga. Izvi zvinhu zvindakatoudzwa, unoziva zvezvekuti unotasana nemunhu so akakutasa mumashure kudai. Ndichiudzwa ndichitotaura kudai, no problem, alright, ndonyaya yacho, no problem. Ndikatoita zvandakaudzwa nokuda kwekuti ndakateerera my instincts. Sometimes chamwarika, you don't need cookie, you need God. As in kuti Mwari ndiwo munhu wese. When I say you need God, inyaya yekuti ndinoda kukuudza kuti mushonga cheo wandinotengesa uyu mushonga uyu ukawisira murume muchikafu whether take away uyu mushonga uyu ndinawo wakawanda, but this is the last batch. Ndinawo more. Maona ukaisira murume wako mushonga uyu kapincha kangori kadu whether I take away fried chicken whatever, but musazoisa mufish anotsvedza, musazoisa muderere anotsvedza, musazoisa muhuku because inopara pasi. But all those things ukangoisa kamushonga kakwako munoswera wanakirwa. Ende kupfuwira murume irudo, ayini ndandipfuwire murume ndoda umusiyai. Ndinotomudyisa because ndoda kugara naye.
varume anonetsa vane mweya dzetsvina anenge ane mhepo dzekumusha kwake saka the only thing you know do is unongompiwa mushonga wodya. You understand? But that says nothing to do nemanjuzu because manjuzu ari opawo manjuzu futi you're forgetting kuti munhu ane manjuzu sometimes you don't even need kushandisa mushonga. Manjuzu anohypnotizer, manjuzu anokuita kuti utyoke brain, unorelaxa, unotyoka brain. Kana uri munhu anogara nemukadzi ane manjuzu unotyoka brain because unopfala. Avaitirwe zvekumhanya vanhu vanenge vakapfeka machira aya because iwewe the minute yauchandituka kana ndakapfeka jira iri iwo ndoneta munyama indongoenda nongonaudza vekwangu ndopa unozoona paizvezvo kutika ini ndendakaroorwa kana for 10 years also ndona mangwana murume wangu handisisina. Why? Zvimwe zvinhu izvozvo zvinokonzeresa nenyaya yemachira because jira iri randakapfeka rakakosha. Kana uchinge uda kundituka unondimirira ndobvisa jira rangu, handiti unondimirira ndobvisa jira rangu. Asi ukandituka ndakapfeka jira iri washora zviri pandiri. Mwari ndiye mukuru, Mwari ndiye akasika manjuzu, Mwari ndiye akasika zvese zvatinotaura pasi pano. Iwewe it's up to you who you want to follow. It's up to you kuti uda kupinda papi. Chechi haina kuipa, asi don't be confused by a Bible. Because kwasainaya mvura kuZimbabwe kwakairega kunaya, taita sei vaienda kunononamatira mugombo kunovhunzira kuti aiwa ka ko mvura ichanaya tipewo mvura saka todyei mvura yotanga kunaya. Waizosvika kumba mvura yanaya, handiti? Asi nini andimanikidze munhu kuti ataure kuti aiwa chivanhu chakanaka, andimanikidze munhu kuti ataure kuti chivanhu chakaita sei chakanaka. Muchembere Diana Samkange, makadiko muchembere, aiwa svikai zvenyu manake aya. Saka hi guys, sorry. No, ukamupfuwira Manchester msina, ukapfuwira munhu wako, yeah, you come to me, I don't mind. Kandi mushonga ndewangu ko ndikagopa izvi zvinovava here asikana. Isu dzimba takatodzitangoka idzi isusu taimbozviziva here. Inini ndakatoona kuti pandakagadzisa chivanhu changu zvinhu zvangu zvaindifambira, asi ndaifunga ndine munyama. Manzwisisa? Kuroorwa nadziva ndakaroorwa, but amushonga handiregere kushandisa because varume vanonetsa. Ini ndinotengesa all sorts of mushonga. Ndinotengesa mushonga wokuti mwiri udziye, ndinotengesa mushonga wokuti murume azive kuti akabva kubasa anopinda mba. Murume afana kupfuurira achienda kubhawa akapfeka uniform, ngaadzoke mba ozoenda kubhawa. Ende kana achienda kubhawa anofana enda newe. Ugosarirei. These are modern days. This is 21st century. Ausiwe mba uchinzanzi ye uchabika ye ozonzanzi ye dzisasadza kana dzisasadza riri microwave kana sadza riri moma. Tinoenda tese kubhawa ikoko. Chauri kuita ichocho ndechandichitawo. Chaukandiroorera chi. Ndosaka muchiona inini ndakavengwa nevarume vakawanda because I'm that kind of a person yekuti ndinosupporta vakadzi. Handiti. Even though I'm bi, I don't mind. But ndinosupporta vakadzi because ndinoziva kuti vakadzi vakamira sei. You understand? Saka panapa inini ndinotaura zvandinotaura ende ndikutaura pangu pachokwadi. Ndikukuudzai kubva ndine 9 years ini ndaitoita kunge munhu anopenga. Ndakambonyura but I didn't know kuti ndakanyurire mvura. Ndakazongozviona ndadzoka pasi pamusoro pemvura kudai ndaendeswa kuleki. Ndosaka ndisina mvera ndamboenda kuleki nanhasi ndinogara ndiri kuZimbabwe but handiende kuleki. Ndakanyura mumvura chaimo chaimo. Kunyura but I didn't drown. Ndakazongozviona ndadzoka I don't know kuti what happened. Andidi kunyepera ndakaona fish. Andidi kunyepera pane chandakaona, handina chandakaona, ndiringoziva ndakanyura chete. Ndakapinda pasi pemvura. Ndichonzwa ndichitsika matombo kudai so. Pandazongodzoka pamusoro. But pandakadzoka I remember ndichibuditsa mvura mumhuno nemukano. Ndikatovhunzwa nevanhu vanga neni kuti hanzi kongoenda kupi. I couldn't explain myself. The only person I told was my grandmother. Vakanditi nyaya idzo dzadzitaurwe. Hey my way, hey usataure zvinhu zvakadaro. Ndikataura ndikati no, I have to talk about it because you know what? It's important. Good evening. You understand? It's important. Then over vandifonerera mai vangu vagarika kuZimbabwe. Mai vangu vanditi nini? Unoziva ndakakurota uchitorwa nenjuzu. Ndikati koindava zvikanzi ndiri kutokuudza ndakakurota uchitorwa nenjuzu. Ende baba sinombopera kana 1 week ndo zvinhu zvanga zvaitika.
saka I was so scared kuenda ku lake, and I'm that kind of a person noti ndikangosvika pamvura so ndotanga kuzarirwa, ndotanga kunzwa kunhuhwa, kunzwa kunge ndoda kudya fish isina kubikwa, ndoda kudya mussels asina kubikwa, oysters chaiwo ndinongoaita ungwesa lemon ndodzandura ndabike. You get me? Because ndinonzwa something pandiri so kuti aiwa chini chakuda kuya, and this even like the feeling yandinofila especially kumanjuzu angu, it's too powerful. Hold on, I'll answer you. It's too powerful. You understand? Saka ndinoita zvezvekunzwa kunge John, I think I need a cigarette. I don't have any. Where you going? Taking the car outside? No, I wanted to park it. In the inside? Yeah. The kids are playing there. There's nobody playing here. No, I mean like they're gonna be here like the whole weekend. Because of the disc. Ah, okay. I understand. Because one day Pandaga is here, Pandaga now just slow her down. Okay, darling, it's fine. I need a cigarette. No, it's fine. All right. So what I was saying. 2 minutes, I'll come back. Okay, baby. So what I was saying, Panyaya is where was I? I'm sorry. I got distracted. And this sometimes I feel like I need a cigarette. What was I saying, guys? Number za sisangu aru South Africa wanonzi Sandra. The reason why I didn't give you guys the number is because ndakamirira box rangu rabva ku Zimbabwe neri kubva ku Malawi, because pane murume abva kupi ku Malawi arufana kuti atore box iri ku Zimbabwe then orononisa ku South Africa, drive a gonyeti, so he goes all the way South Africa, Malawi, Zambia. So ndine box iri kubva Malawi ne box iri kubva ku Zimbabwe, saka I need to combine them then ndosenda ku South Africa ndo boxes chasara, because kuno kuma boxes andanawo they are enough for people who are in Europe, you understand, and everywhere. But for people who are who needs help ku South Africa or Zimbabwe or Botswana, Sandra will be doing everything. Inini ndinogadzirisa zvinhu zvangu, ndichinge ndazvigadzirisa munotaura neni. Saka if there's anything you need, it's me. Iye ndingori messenger and she's a delivery person, anongodelivera zvinhu zvatopera, nothing else. Do you get me? Saka don't worry about the number. Tanyaradzwa number iri kuuya anditika, but tiri kumixa. Guys, I'm sorry, vamwenye amufinde zviri funny, vamwenye mune muda kungonzwa zvemanjuzu chete amudunzwa nyaya dzemushonga, but pamushonga inini why inini ndakambokuudza before why ndichishandisa mushonga. Pandinoshandisa mishonga dzandinoshandisa ndakambokuudza my number one mushonga wangu inini muupenyu hwangu is this. These are two things I use all the time. Buterangu. Oh my God, sorry. I think I did this for you last time. Salt yangu, ndorani yangu, buterangu. Zvinhu izvi, to me they are priceless. And the reason why ndichifarira ku advertise this, ndiri munhu wekuti ndinenge ndakashandisa ma products angu, ndiri munhu wekuti ndinenge nchiziva zvandinenge ndakaita sei. Ndiani kwa ndinodi pandashanda mari aibude. No, unenge utori munyama uri pauri darling, sorry. Pane munhu anyora in brackets uyu. Unomboshandirwa bute die please. Ona ari kupi munhu uyu? Okay, kuti uzowana vanokubatsira. Unoziva manje kanjuzu dziri pakasiyana siyana guys. Munoziva kuti pane njuzu dzenhope, pane njuzu dzakasiyana siyana. I wish ndina sisi vangu panapa vanonzi Diana Samkange. She is my inspiration
And guys, I just want you to shout out to Diana Samkange. She's here joining our lives. This woman akaimba song inonzi machembere ndimika munobarire munozachi, like she uplifted me. And Diana, I'm going to tell you something. Kana uri munhu unoita manjuzu nechivanhu, sometimes zvinhu zvinombopresa. Pazvinopresa unoita ngoda kupisa machira, unoita ngoda kukanda machira, because unoita ngo wapindwa nemhepo isiriyo yanga isingafanira kunge iri musha mako. Saka what happened was, the time you produced that song machembere ndimika munotarire nzira, unoziva kuti that day I was giving up. And I don't want to lie to you. You inspire me. Do you understand me? You are my inspiration. Chakanaka mkaka urungwi. Pandato kuona ndatotanga kusheka. Because muri vanhu vakuru. And I respect you. And I love what you do. And keep doing and entertaining us at the same time. Urisawira akanaka. Wokuti wangopopa so. And handidi kunyepera, Mwari nadzima kukomborere. I really love what you just did. Thank you so much, Diana Samkange. Uri munhu bo. Thank you so much. She is so good. I don't wanna lie. Akandibatsira nesong ya akaimba. That time ndanga ndapererwa ndikati handichada. Ndaneta because unoziva sometimes machira anosvika pakurema. Anosvika pakurema, ndosaka ndichaura kuti guys, sometimes musazviremedze nezvinhu zvamusingazive. Ndine vanhu hobo vandakaona inini vakaita ningirikini inonzi chi vakaita inonzi chi aiwa ndinoiziva gungwa ndiyerese ndinayo mama. Muri sei henyu, makadi henyu muchemberi, muri sei? Saka chandachaura ndechekuti muri kuona sauti yemagodo iyi inini, to me is very important, because sometimes iyi yekuti munongowanza kuti hanzi yeda kushandisa chakati, da kushandisa chakati, sauti yako iyi, bute rako iri ndine rehondo nerematare. Handitika, it depends kuti ndoda kutaura nenyaya dzei, ndoda kutaura nevari kupi. And I should be very careful futi pakushandisa bute rehondo, because bute rehondo haridi kuti munhu ushandise wakatsamwa. Manzwisisa? Vanhu vanoita munyama nazvo, vamwe vanosvika pakana kuita maaccident akaipa, because ndiani varudedzera toda kubhigwawo. Asikana naiwe Thomas Chizhanje, how are you darling? Thomas Chizhanje, uri sei? Uyautenge bute. Thomas, ndine mushonga wako panapa. Mushonga wa Thomas uri kupiwa Thomas. Thomas Chizhanje uyu amaiwa zvangu, ndine mushonga wako uyu Thomas Chizhanje, uyautore mushonga uyu ndibate kuinbox. Ndiri kuda varume vanotenga mushonga uyu mani. Saka tinozoziva kuti zvinoshanda seiko varume vacho kana musingadotenga. Ndongoramba chingopractice pana dziva chete. Tsom. Yeah, you come and get your medicine, okay? This is yours, Thomas. Yeah. Saka guys, ndandiri kutaura pakuti inini nepandinoziva. Muri kuona muchembere napira vanoita zvechivanhu. I learned from her. There's a time wokuti vanenge vachitaura nyaya dzavo vari kuseri vachita sei tinenge chiteerera, because pachivanhu hapana munhu mukuru. Tese tiripo pakudzidziswa, tese tiripo pakuita sei pakudzidza. Saka hapana kuti hanzi ini ndinoziva everything, ini ndiri bo. But munhu ane chivanhu manje nemunhu anenge ane manjuzu ake, usapote uchiti pese pawanzwa ng'anga, pawanzwa mpostori, pawanzwa zvakati obva wamhanya. Inini hangu I despise my postori. I know hangu kuti mungati hanzi what, but inini I despise my postori. And I'm gonna tell you why inini singa respect ana madzibaba. Nokuda kwekuti ivo vanotaura kuti hanzi manjuzu imwe yetsvina, mudzimu inyaya yetsvina, asi ivo vanoenda kwatinoenda isusu kugomo redomboshava, vachinonozvigeza ivo mumvura inogezwa nemanjuzu, vachinonotora mazai anoshandiswa nemanjuzu, vanotora sisouti rinoshandiswa nemanjuzu, vanogezana nemukaka neraisi, zvinhu zvinoshandiswa nemanjuzu. Saka pavanodedzera mapostori apa kuti hanzi kudzinga mutanda manzimai mudzimu nemashave, uda kutandei? Chauda kutanda apa chii?
because zvese zvatiri kuita ndo zvamunoita. You understand? You get me? Faith Jeketa, ndakakudza kuti undifonere. You didn't call me. I think next week hopefully I'm sending groceries. So ndechida number dzevanhu vari kuZimbabwe. Thanks guys, but I'm only buying for 10 people. Huh? Let me go now. That's why I was calling you to say, do you want me to get anything? Oh, no, darling. It wasn't like that. I can even ask Sandra to give me one. It wasn't like that. No, and what about Tinge? No, I don't want to, because you know when I buy like Andidu Garanayo. You know? I'm sorry. Dane? Yeah. Ask your mama to give me a cigarette, okay? Yeah. Thanks. Saka manzwisisa here. Hi Vida. Murise ya mwene wangu. Maswera say. Saka, do you understand me? Ndanda papi. Musapote munane mzimu ne munane manjuzu. I don't wanna lie to you. Ndakaita munyama nenye kuti ndachingoti kwese kwanzi kune mpostori, kwese kwanzi kune nganga, kwese kwanzi kune chakati ndaibva ndaenda. Baba ndikudzoka ndenda torerwa kana mara kangu. Because you ne lucky rakwewo. Bandika richiva ndinoritora. You understand? Even kungokubatana nevanhu so. Izvo zvandokana chikudzeni musapone muchizadzana mweya yetsvina. You understand? Munoita munyama wokuti munhu anongerekana angoti. Munhu anongoti apani mai vataura ava vakataura kuti inini ndinoita basa rekuti kana ndikashanda handibhadharwe. Mweya yetsvina unongotori mweya wakaipa, mweya wamadzinza asingade kuona munhu achibudirira. Zvinhu izvo zvinogezwa nebute, zvinogezwa nezvinhu zvakawanda. Tine mushonga, tine mamwe ma-antidotes ekugeza anobvisa mweya dzakadaro. Inini ndiri munhu kuti ndasingabate mari. You understand? But ndakaita time yekuti ndinobata mari. Ndikangotaura ndoda mari inouya. Some of the money comes from you guys. You understand? Ndikangotaura ndoda mari. Izvo zvipane munhu angoyobva angondisira mari. This is big money. Just to say buy a drink. Pane munhu akandisira futi mari muPayPal nezuro. Akangoti just buy a drink. You are a nice person and inspiration cookie. Ndinokufarira because unotaura chokwadi. Ndino vanhu vari kuAustralia vanotonditengera kana chi. Yes, Mchembere Napiri. Munoziva kuti Mchembere Napiri, you used to do my live shows a lot. Mchiticha mazwana, I know it's because of the pandemic. I don't mind. We need to start doing it more because vanhu vari kurasika. Vamwe vanhu vari kuita zvezvekuti iye munhu akangofunga kuti alright ndanzi ndine njusu. Munhu anobva azadza mapailo emachira kudai. Kwazadza mapailo emachira kuzviremedza nezvinhu zvausiri kutoziva zvinorevei. You understand? Saka zvinhu zvakadaro zvinonetsa. You need to ask yourself, kuti alright ndanzi ndine manjusu akabva kupi? It doesn't mean kuti hanzi you have to benefit, but you cannot just take anything. Ndopa kuzotora zvikwambo. You cannot just accept everything. You cannot be told by someone kuti hanzi you need like 20 machira, yetenga jira rakati, chenga jira rakati, tenga jira rakati. Kunyeperwa. Chiri pauri wewe, pane message yandakanyora Mchembere Napiri nezuro mama remember. Muka commented this morning, shout out, trust your instincts. No matter how stupid or how crazy you look, those instincts will tell you the honest truth. You understand? Saka iwewe unotaura kuti ndinonamata. Namata hapana chinonetsa pakunamata because manjuzu nemudzimu zvese zvakabva kuna Mwari. Asi pakunamata kwako sashore chinhu chandinobelieve in. You understand? Because vamwe venyu mune makamirira Mwari kuti akurescue, but iye Mwari wacho ari kutaura kuti but ini ndinobatsira munhu anozvibatsira. Ini ndinokumbirira, ndinovhunzira, ndinonamatira, ndinopfugamira, ndinogezera, ndinosacrifice. Asi chese chandinoita handina ropa randakadeura. Vanhu vanotombofunga kuti asi ndinoromba here. Handiende kubasa ini. Asi I'm comfortable. Handina chandinoshaya. Munhu wese anoyamba mangu muno manusiya mari. Handisandamboita dhere kuti ndinokuudza kuti ndikuda kana $10 ndigoshaya. Handisandamboita dhere kuti ndikuda kutenga chakati ndigochishaya. Because I'm a blessed child. I accepted what is in me. Instead of fighting it, I accept it. That's why even in the Bible it's written, greater is he that is in the world than he that is in what? No, greater is he that is in me than who that is in the world. Sorry, I quote it wrong. Greater is he that is in me than who that is in the world.
than he that is in the world. Something like that. Munoza inini mndanengu ansanda vura bebe. Pandinoriziya Bible. Ndakaudza ndakapinda Roma. Ndikapinda Zayoja. Ndandiri hurere machechi inini. Church prostitute. Andina church yandasingaziva. Asi ndikakuudza ndaigara nchirohwa. Ndaigara ndichitambwa rafu. Ndaigara ndichisafa. Ndaigara ndichisemwa. Munhu akandibatsira inini kugadzira zviri pandiri. It was me. Andina munhu akandibatsira kusvika pandiri. Ndaiti ndikaenda kana kumba kwemunhu so. You understand? Kunonoti andibatsire the next day yandiri ndakuda kudzokera. Ndaimurota munhu yakapfeka kana black. Muchembere napiri. Inzwai makambonizwa chiudza inyaya iyi. Muchembere napiri listen. Do you remember ndichikuudzai kuti ndinoti ndikaenda kuZimbabwe kunoda kubatsirwa nemunhu. Munhu ndinomurota itsidzi asina kupfeka. O achindisvipira mate. O achindiramwira. Kundiudza kuti ho uda kudedza zvimanjusu zvako maida kufixa. Andina kukuudza inyaya Muchembere napiri. If you still remember in 2019 ndabva kuZimbabwe. I went through a lot. I went through a lot. Saka inini ndinozvibatsira ndega ndina ngange andinoenda ini. Mishonga dzangu idzi dzese dziri papa mabox angu aya. Ndini ndinenge ndatozviroteswa ndoudza vanhu kuZimbabwe. Enda pakati unonondicherera chakati. Iwo enda pakati unonitenga chakati. Enda kwamachipisa unonditora pakati. Enda pakati unonditora chakati. Ndoya ndozvikombaina. Ndazvikombaina mushonga uya ungouya obva wangoti he mushonga wakushanda. Ndinotoita mazuva ekutoti kana bonde handirove. Bonde harirohwe. Unokumbirira uchinamatira uchikumbirira ende usati wabata unotanga wazvigesesa. Ndozvaunoona vamwe vanhu vanoda kuita kabusiness ekuti tanzi ndauda kutengesa mushonga apa iwo hauna chaunoziva hauna kana mbuya vari pauri asi because wangotora jira iri wapfeka waton'anga. Musanyeperwe navamwe vanhu vanotengesa mushonga. Manzwaka ziva chinhu chauri kutenga. Ziva kuti munhu yakachena here. Ziva kuti munhu ane godo neni here. Inini the reason why zvinhu zvangu zvichifambira vanhu vandinotengesera. Handiti 2 years 3 years makambonzwa kana kombreni yekunzi hanzi kukatengesera munhu chisina kushanda. Vagere vanhu vandakabatsira. Asi nini I thank God every day. Ndinotenda manjuzi angu, ndinotenda ancestors angu kuti aiwa makandikomborera. Nditori munhu anotokwanisa kutoitira vanhu zvinhu zvakadai. Ndine zvinhu zvandinoona zvisingakwanise kuonekwa nemaziso angu aya kana ndakashama. Hani mandinzwa ndabvunza murume ndikati awa ndikunzwa kuda fodya. Asi fodya handiputi. Asi kana ndichinge ndamuona machira kudai someday ndotonzwa kuti ndoda kuputa fodya. Ene nditotoiputa because ndo zviri kudiwa ipapo. Saka unonzwa munhu akuda kuti hanzi hewe ari rude. Hewe hana kukwana. Ndakakwana pandakagara pano because Mwari akandipa zviri pandiri. Dai ungori iwewe nini kukizvo soka. Dai uchizvida iwe. Because ndakakomborerwa I'm blessed. I'm a blessed child. Ndiri munhu wekuti kana ndikaenda mvura kana mumasango ndinorespectwa. Ndakaitirwa mweya nemapostori. Ndakaitirwa mweya munyama wangu maybe because ndobva kuMarawi. Saka makaitirwa zvakanaka Muchembere napiri. Indirotokurota wakapfeka break kudai. Kutondiudza kuti hanzi he zvakati. Zvakaoma. Zvakaroma ende zvakaoma. Rega ndizviputire zvangu. I need a glass of wine. So don't mind people. Don't be used, okay? Where's my glass? This is not my glass. Excuse me. Why am I drinking in this piece of shit? I need my glass. This is not my glass. I don't like drinking in any glasses. I love my glass. I have my glass in this house. A beautiful glass that presents me, you know. Thank you, darling. I don't like these glasses. Please. All right. Clear this for me. John, are you going to take a shower? No. Okay. No, by the time I need a lighter. Ani maona kana kuputa kwangu kwandiri kuita.
andisitomboiputsa ichipinda mukanwa because ndakakuita fodya, but sometimes ndinonyatsonzwa, especially when I'm wearing this color. Ndinotonzwa kuti panapa ndakunzwa kuda kukuma manje ndoda kutaura. Saka what I do is ndinechingoiblower. It is something that I do once in a blue moon. I don't do it all the time. Bakadiko, what do you say? It's really right. John, I need someone to etch this. Next time, don't wear your shoes when I'm around here. It's not easy. It's not easy, guys. And it drains as well. But I want to say something, please. If you don't know what you're doing, and if you're not right, don't be like those type of people where you have problem with your friends because you're saying, oh, my friend told me, oh God, there's somebody there. Oh, she's so good. Yeah, that person might work for your friend, but it can't work for me. Always trust your instincts, guys. It's really good to do that. Trust your instincts, okay? I can't say much. Who's John? They're asking who's John. Tell them who's John. Okay, guys, I'm fine now. I'm alright. I'm fine. And did you remember I told you I don't like doing anything for Facebook because I've really experienced a bad thing. I don't want to talk on Facebook. John, can you come and switch off this thing? I need to tell you something, but I need you to remove your shoes and come and sit down here. Finish.